Wovedze ku Egypt zinonaka masimora usanotapira kupfuura shoko ramwari bhora soka iwo wovedze ku Egypt zinotapira kupfuura shoko ramwari mana. That's why uri kumhanya nepolitics direct but ukamubvunza madisciples ajesu azive kana wani mamai kuti wasikana mazuva anati mayouth rakuonekwa mumastatus unopera simba hatigone kumira futi tiwa ndiwa karamira kakaita kudai kuda kuti tione manje kana wakadai kuda kutiradza chii mira kutsungaira shama chingwa chakaora.